Round number 3 tichiripo pamzimba street sezvandakuzoti kurohwa kwengoma so showcasing chipo chine vanhu muma streets Platinum Vibes street studio session studio yatinaye kuno kuMashonaland and West inonzi Left Side Records producer wedu tinaye anonzi iye Ganzi now panapa zvazvengoma Rasta stand yanu Captain Chimz muku representa ghetto ripi representing White City zviri sei shamwari zita ndiyanu Evening Star and the morning and the evening star. Yaman. My name Ras Taku, aka Delegate Youth, representing Mupata section. Representing Mupata section. Yaman. My producer, and the pay reading Komana 8 lines, taka in the boys. 3 rounds. Left side. Sitande Chimz. Ndikaputani. Zvabva zvangwetika zvega tapinda takarongeka kunge alphabetica order ngoma vaiti vanodzigona skerera vorafa vape mari vatsvage bheri aorder aitaura aisafunga kuti ndinoshaura manje boys akatozogaura pageto akadenha ndimba ndezvake ziye zvekushitishon timba but akatamba netsotsi kulinga nemagefa nanatsano nanashoti uyu azviti anovhura mashoti but akanzi blow ndikati manje so zvamatotanga alright rega ndigare ndavatipira vangona gaya kuti zvimwe tovakwata panziyo senyoka ndinovasvipira vakaita dzungu paguyo ndinovakuya sezviyo handimandidhamwisa ndimi handimandiganzira imi ndinekaright kekutamwe handimandipyoshira imi handimanditipisira imi ndinekaright kekutamwe handimandidhamwisa ndimi handimandiganzira imi ndinekaright kekutamwe handimandipyoshira inzounds nyangwe makauya muri 5 10 15 20 25 30 35 40 vaudza ndikwati hapana makwati nongotedzera mirayiro saloti go uri kuganza uri kuslaita but ugeto kwako wakatombondisaisa ndine kabebi ndine kanaistop ndakanza mtika moresa mtiti whatsapp jaman mimi munodarirei handimokonderangu saka mori batirei what jaman mimi munodarirei handibhebi nderangu saka mori tukirei ndobata basa ndane inzounds zita ndechemze ndikaputane freestyle the morning and the evening star yo inzounds mimi makapusa jaman mimi makapusa what jaman mimi makapusa kugeto kwenyu makasaisa ndakapfeka medhusa jaman mimi muri snitch kugeto kwenyu makamerura maona ndekamisi manje nhasi ndinakunyisa urikona vakomana vandinonokumisa inzounds Studio session Platinum Vibes Ras Taku na Captain pina comment section wondozoti Captain here kana kuti Ras Taku Mupata section here kana kuti White City loud and clear ndoziyo tinodadisa iwewe zvamanje manje takupinda pa round 4